Mende ikai dai ndainzi hurumende ndini ndaita anenge auraya akasungwa ngaasadzoke ngaaurayiwo ndokuti upondudi upere nokuti akadzoka kana nouraya kudarika zvakuti handi muri kuona kuti svondo iro rino chete kwata makesizi mangani matatu handi ukota matatu asi tasiya mimwe mutumbiri iko mishanu saka tiri kusorovha chinhu kana tikavabata tikavati takutopika jeri vedzoka zvavo munhu anouraya anodzoka munomudzora achiti kudii achiona chiropa kumbisa kuhurumende yedu yanga mutipo simba isisu semasabhuku kuno kumusha kunoko vanhu ava isisu toita maogezera ripolisi aya anoshanda nemapurisa takabata vanhu ava isi zvinozodadza maoko tadimurowo maoko atewo kana kazvitongowo zvake anotongo akaita se taachirema kana chizogara mujeri anogara ari mujeri chiri chirema chisina zvachichaita. Folks, imi muri vanani vemushakabvu? Vana vainini ndini baba ndina sekuru baba vemwana washaikana wa junior taunda junior saka inini ndichizvitamira handina kunge ndakazvipinda muno pandakatanga kuzvinzwa paredhiyo ndikati hamune mumwe munhu sezvo muguru yakakura pamwe hamune mumwe munhu pandakazifonerwa nemadzimai achinzi baba ndikiti muzukuru aita sei nemurora vacha vapondewa ndikati chiruziwai mazviona sei vanzi sezvo mukomana mwana wenyanya vakadzi vaviri angachigara kumwe vana vangarwa ndiri kunoko ndazongonzwonesi nevana vangatikudza vangazozurira mbudzi ndikati but ndichanzwa kuti zvichafamba ndikati kumukomana upi akanzi achasvika kumukomana akabva azouya kunoko ndamuti kumwana wangu ndikudze zvakafumira sei ndoza baba sezvakadai ndandiri kwandiri kurima nemukadzi mukuru yanga ari kuna amai saka ndazongoona kuti tinzi mukadzi avo ndikaurayiwa pandapinda mumba mati imomo ndaona vana maronda ndaona vakatarisa pasi vaurayiwa vakatarisa pasi akati asi hapana kumbofungirawo here kuti wakatomutukana naye kuti pamwe pane mumwe munhu wakatukana naye kanzi babaina hapana ndikambotukana naye anokumidzire ndikati zvinoita sei kanza inini baba tangu kutambira zviri papa nati tandikaita ndibva ndatogumirwa saka ndikatogumirwa kwaita ndizogumira kwataita handaita kana inini baba wavo yaina ndamubvira ndakakubvira ndichikura ezvinezvi ndaane 68 years asi ndamuona zvakadai muupenyu
se chatinokumbisa kuhurumende yedu yanga mutipo simba isisu semasabhuku kuno kumusha kunoko vana ava isisu teta maogezera ripolisi aya anoshanda nemapurisa takabata vana ava isi zvinozodadza maoko tadimurowo maoko ateoyo kana kazvitongowo zvake anotongo akaita se taachirema kana chizogara mujeri anogara ari mujeri chiri chirema zvachichaita ndakati mutaona disiplo munomuziva pana adikwa muti maneighborhood aya haasi kunazoshanda muchimusha ari kuregerera vanhu vana adika havana chavainacho isisu vakuru takura kare ndisifana kuita maneighborhood watch ndatine takaona zvakawanda saka munofunga munisa vana adika vane basi rechi hapana nanja vane basi hapana nanja vainacho isisu ndisi tine vana ndisi tine upfumi hwatikwanisa kunge tichichengetedza kuti ndo vandinokumbira kuti hurumende kana hurumende munosvikira shoko kuti zvatiri kuda isisu tinoda kuti toronga maneighborhood watch edu tine maogezera ripolisi edu takabata vanhu vakadai tovarova hakuna kuti musangano munomunao hakuna kuti musangano saka izvozvo ndozvatinokumbirisa kuhurumende kuti data zvadamburika izvozvo data zvadamburwa izvozvo zvichawanike futi munzvimbo yakadai kana kuti noona pamwe hurumende yakarerutsa zvinhu sezvakaita kuno kuti tinochera chrome tasangana vanhu vanebva kushurugi vanebva kupi tavatichi kunocherwa koromuku kwawanika veguruve chete ava vanga vanocherwa kwavo hakuna kusina madhaikika dhage dziriko kwese kwese kuno kuti chero kuno kwedu tichizivana kuti vana vari kunoku ndivana vekwedu hapana vana vekusaidi zvino manje vakati vashurugi vakati vekudharweni vekupi tangosangana hatisaziva kuti mhondi ndizipi kusaka izvozvo zvikuita se inini zvinondibata munyingi moyo mukurarama kwatiri kuita baba makadi nematambudziko ubangu muri chiwo kumushakabvu ataradzika nhasi sekuru wake ava mukoma wangu shoko ndakarinzwa namukoma wachiti muzukuru aparara pamwe chete namai vake ndine urombo zvikuru chaizvo nekushekerwa nemuzukuru ndivo ramangwana redu ndovana vatinotasirawo kuti kura kwatiri kuita ndivo vazotichengeta asi adamburira upenyu hwake panzira tine urombo zvakanyanya tinongokumbirawo kuti vemutemo vanyanyopindira chaizvo pane zvaakuitika muno muguru kubvira ndabereka kusvika pari zvino hatambobvira tasangana netsaona dzatakusangana nadzo pari zvino saka taitokumbira kudai vanochengetedza vanga vawedzera chaizvo mukufamba vamboita mapatrols ekuti vasagare panzvimbo imwe chete kana zvinhu zvakamira kudai so ngatipote tichivaona vachiuya vachimbofamba vachionekwa kunzi munzvimbo munenge vanochengetedza mutemo munoona kuti munhu anenge auraya saizvozvizvi akaenda akanotongwa iye ari gona kutongwa life in jail aine upenyu hwake asi taida kuti ziso tuziso nekuti munoona kuti hazvibatsiri kuti anenge afa atourayiwa uye kana akararama kujeri kweupenyu hwake atova neupenyu hwake aritorarama achitofara neupenyu hwake saka taikumbira kudai mutemo iwoyo vakauita zvawasi hautifadzi nemaitiro ekuti tinge taparadzirwa nehama yedu isusu saka tinongova nechichemo chekuti utichengetedze runyanyo uya kwatiri zvakanyanya nekuti saizvo zvino izvi rekodhi yakunoguruva yanyanyisa kuipa saka security ngaite tight tichengetedzeke nekuti tikatasaka makesisi ari kuramba achiwanda saka dai security kanyanyoita taitika zvinotirerutsira kuti tichengetedze upenyu hwedu uyu anonzi tawandani atachengeta pana tikareva kunzi anga ane 1 year 6 months ndizvo imi munonzwa sei kana muchiuya muchiviga mwana mudiki akadai achiita zvekuchekwa nebanga asina mhosva yaakapara zvinhu zvinorwadza zvakanyanyisa ironda risingapore mwana mudiki asina chaanoziva kana iyo mhondi yacho inondoparadza upenyu mwana mudiki akadai zvinorwadza zvakanyanya handizivi kuti iye munhu yeye anouraya vamwe iye achafohera achikurwa nevamwe kudai so achivigwa kana kuti anopinda ega muguva rake nekuti dai aiva zvaunoitira mumwe zvakaipaka ingofunga dai uriwo unonzwa sei kana uriwo zvichaitikira kumhuri yako iwewo saka dai tese tine mwoyo kuti zvaunoitira mumwe zvakaipa
zvifungo kuti dai zvaitika kwandiri tairarama munyika yakanaka. Saka tongokumbirawo kuti apa security ngaite vana atete nematambudziko aJunior agurirwa upenyu hwake achiri mwana mudiki. Nyaya yokuti Junior kusisina apondwa nevanhu vasiri kuzivikanwa yakasvika sei kwamuri? Isu takatozongonzwawo chachiitiko chakaitika kuti kunonzi zvaitika kuno amai nevana vadi vapondwa, ndobva tanzwa sokudaro takazokwanisa kuti tibatane pamwe chete tionerane tichionera pamwe. Asi zvinhu zvinotishungurudza zvikuru nenyaya yekushayika kwaJunior kuti anga achiri mwana mudiki. Nyangwe ivo mai vake havasi munhu mukuru, kana iye mukoma wake haasi munhu mukuru. Zvinoshungurudza zvikuru nokuti kushayikirwa nemhuri yakadai so kuparira kwenyika, nokuti ndanga ari masoja amangwana iwana. Ende tinonzwa kushushika muzvikuru zvokuti ironda ratafirwa pamwoyo harimbofa rakapera muupenyu, zvokuti handinyatsonzwisisa kuti ko idzo mhondi idzodzi imhondi rudzii dzingabatike chirudzii kuti dzibatwewo vashungurudzwe sokushungurudza kwavakaita vana. Zvinondirwadza mukati memwoyo wangu. Tete nematambudziko aonekwa pamakanzwa imi mati maamusiko henyu vati vakanzwa vachiona chii chakaitika kuti munhu aite mazuva vanhu vasati vaziva kuti ari mumba nevanhu akashayika? Izvo ndo zvatisinganyatsoziva nokuti isu takaparadzana. Uku kunyaka pupu kwaigara fana seni ndinogara kwakondo. Saka inyaya yekutozoite kutonzwa nokufonerana kuti uchaziva kuti zvakaitika nguvai kana kuti izuva ripi hatinyatsoziva. Tete munoda kuwedzera pane zvataurwa? Ini nangu ndichiwedzera pane zvataurwa ndiri kubatikana zvikuru nechiitiko chaitika ichi, kuti muzukuru wangu anga achiparara kudai uye nemuroora. Izvo chinhu chiri kundibata zvisingaite nekuti mbavha idzika nemhondi idzi. Handizivi kuti tiri kukumbirawo hurumende itibatsire nekuti hatisisina pisi munzvimbo ino. Nyangwe ini ndiri kutaura kudai ndine 4 days ndichishungurudzwa pamba pachisvika munhu achifirita imba achikwira pamusoro pemarata. Saka handisi kuzivawo kuti ndichararama kusvika kupi, kuratidza kuti ndiri kutorondwawo. Handisi kuziva kuti munhu woukama here kana kuti chii. Chiitiko ichi chinoitika usiku, hachiitike vanhu varara kuma pasti 8 pasti 9 munhu iye anenge atouya. Saka hazvisi kureva kuti zviri kunyaka pupu chete kana munzvimbo ino irimo. Tiri kukumbirawo hurumende itibatsirewo kana ine zvekuita kuti vanhu vauye vagariridze munzvimbo vabate mhondi idzi vadzibate. Nekuti ina ndirapisa handisi kuziva kuti ndine mazuva here panyika. Handichaziva kuti ndiwo ukama here kana kuti havazi. Nditoriwo padambudziko izvozvi ndiri mumusha muno muvhireji raChenhamo. Nditoriwo handina rugare izvozvi. Asi tingati muchikura matambudziko anga arimo here mumusha uno weGuruve kana kuti zvavamba gore rino? Hatisati tambozviona, tiri kutozvionawo gore rino. Asi muchizivisawo vachengetedzi vedu vemutemo wemapurisa eZimbabwe Republic Police vakakubatsiraiwo sei maererano nedambudziko riri kuitika pamusha wenyu? Ini ndakangoudzawo venharaunda nemapurisa emucommunity kuti ndizvo zvandiri kusangana nazvo, ndichivafonera neusiku kuti mhanyai pano paita mhondi, vachimhanya havamuone munhu iyeyo. Asi takaona hurumende yedu zvekare yakagadzira mutemo wekuti munhu anenge auraya haachaurayiwa, akungonzi agare mujeri, ofirawo mujeri. Munopaonawo sei? Ina hazvisi kundijekera. Dai vachingotiwo maurayiro aita vanhu ndiye ngaafewo saizvozvo. Nokuti tikaramba tichivachengeta vachadzamara vachibuda, hapana chatiri kusovha munyika. Munhu iye ngaaurayiwewo nokuti iye ari kuuraya. Ari kugumisira upenyu hwevana vadiki neupenyu hwomunhu munzira. Tanzwa mati mimi nenguva dzemadekwana munhu kunouya munhu achifirita, kana zuva richinge raakunyura mwoyo wenyu unenge uri papi, munenge makagadzikana here? Izvezvi ndiri kutoti kana zuva raakunyura ndotodeedza vana vehanzvadzi dzangu kuti uyai kuno tombotandara. Tiri mumba ndichitya kuti anoenda, asi vachingobuda chete munhu iye ari kusvika. Handichaziva kuti munhu iye anenge akagara musango here kana kuti anenge akaita sei. Handisi kuziva. Izvo ndiri kuzvitaura ndichitoziva zviri kuitika. Musi wokutanga akatouya akakwira pamarata. Aine mushini waaida kuedza kudambura masipikiri epamarata. Ndikashedzera akatoburuka ndichitomunzwa kuti ari kuburuka. Uchiudza munhu asina kusvikirwa anotaura kuti uri kunyepa uri kurota. Asi nguva idzodzo ndisati ndabatwa nehope.
chingati chii chiri kuitika? Kune vanhu here varangange vachizivisa vanhu kuti vambababa nababa kana kuti zvii zvingange zvichiitika mudunhu rino reGuruve? Ndizvo zvandiri kutofungidzira kuti vanhu vanenge vachitoti pamba apa vanhu vanogara vari vakadzi vegani, saka mukaenda munokwanisa kunomubata. Saka handizoti vanenge vachidei chaicho chavanenge vachida. Tine urombo nezvamuri kusangana zvinodaira kuti kuuya kweduwo isusu vatori venhau nyaya iyi iri kukwidzwawo kumusoro vachaiona vachiteererawo zvichemo zvenyu tazvitakura taenda nazvo. Chatinenge tangotarisana chekuti uyo action yavachaita ndeipi vanove vanhu vemutemo. Tinotenda asi kana pane mamwe mashoko amuda kuwedzera makasununguka inu tisati tataurana nababa. Mashoko ekuwedzera ndonguti hurumende ikai dai ndainzi hurumende ndini ndaiti anenge auraya akasungwa ngaasadzoke ngaaurayiwo ndokuti upondudi upere nokuti akadzoka kana nouraya kudarika zvakuti handi muri kuona kuti svonde iro rino chete kwaita makesisi mangani? Matatu. Handi ukota matatu asi tasiya mimwe mutumbiri kogofu mishanu. Saka tiri kusorova chinhu kana tikavabata tikavati takutopika jeri vedzoka zvavo. Munhu anouraya anodzoka. Munomudzora achiti kudii achiona chiropa. Handi akungoenda achingouraya achiti zvakanaka zvakadaro. Saka hazvina chinombenge chichisorova. Bheta kutoti akanenge abata achiuraya iye ngaadi ngaaurayiwe. Pamwe zvingatapudze dambudziko. Tinotenda. Kuma
Masawira. Masawira. Akapedza basa sekuru nikisana ndisana ndini